Alright, shandai basi. Hapo pindai. Bagu hapo. Apa ndori ndarataka movie guys. Ndori takazoe kufutsira zvakare. Aya ndo marata atakabvisa atakanga kudidira nawo munhu. Tarisire kuti nekufamba kwenguva kana pachizonga paita settled panozongoigwa futi kana wegukama ndisingazozivi hangu kumadzishe pamutemo yakuti vanotenda here kana kuti kwete. Ino wakazoara ari mumba nemasabu akabva atora munhu yamutomu kwenda koiga. Aya mapurisa ndo akazoti azviti makamukoserei, ndo pakazoenda anhu neusiku, wakabudiswa neusiku, bvisa matombo zvese nemarata neusiku. Ndakutofugama kuti bhure shuwa munhu wokotswa wobudiswa he. Isi tinoziva kuti munhu kana afa unoiswa mumba orara. Fumi racho vanhu voita body view kutendera mutombi wetu. Ino kundoti nguva yacho shoma kuti ngaende kokotswa. Ine handina kumbogutsika namba. Ndakachema shuwa ndikaenda kumana. Kuigwa kungai mukakuda here? Ndiri kuchema. Zvoka ndinomerwa. Azvina nda. Ndizvo. Mwari ndizvo zvangu. Umwe nomwe nefire yake. Asi fire yacho ndakaitadza. In a devastating incident that left the usually tranquil Zimunya community dumbfounded, a local man's body was exhumed by the police in the dead of the night last Friday, just a day after being laid to rest. The now late Blessing Mupetea, 41, was allegedly brutally attacked by a female vendor, Lynette Chawafambira, in Penalonga on August 29, an incident that ultimately led to his death. Mupetea allegedly succumbed to the injuries 6 days later at his rural Putsa village in Zimunya. A somber atmosphere in Putsa village was palpable when the Manika Post visited the mourning Mupetea family on Tuesday afternoon. Neighbors and family members were struggling to come to terms with the unfolding events. Dinimbari. Indo vagamuka. Bagana gerada, bagapumayadi. Afa. Bagapuninafa, Bridgemomo. Bridgemomo, agadi. Wakadumbasa wake. Babu chichuya. Saka utari kimta kutini na kukliniki. Saka inini. Badalino andika family kabatimu medical. Ekende ndo bako dendo kushecho kumba. Dile jarwa armangana armai. Saka parundo pa kumba kwa. Uyo winzoka kile kama chikochikali. Bro. Dati mnukuru au nobali kuchipatara. Aya usara usosika. Munhu watofa. Hapana kusomo fama kana mbure phone yakalifa Kisire pano patana garabana kuchipani muri karini usara nguzosika munhu munhu atofa paude unodzokise ngoro yako dzokana munhu mpama ini ndakatsara kuti andi kundipapa nosika andikoni kuti kufamba kwangu madzisangu anasikuona saka ndida kufamba ngichiti ndichinase kuti ndikutsika vanhu kutsika akati aitsorati ndopandazumuka kwakusienda Kemu na wadu unakatufu. Watu mara basi mno. Ndio mpisa. Pende basi mno. Kichima ni basi mno ndo kutora ishe mno tande hadi. Jaiti ko vile kwa pizza. Ya tsari bakwe mno da kwa. Watu kutsimu. Wapona.
chechimangwana tungakwenda kumupfumu, tobve kumupfumu tobata sino mapurisa auya, mapurisa kati munhu ngafukunyuka, mapurisa kuti aende kwashe Munyoro, obve kwashe Munyoro akati akwende kwamambosi muno isitasara tiri kuno, ndikati ndo mazina nodini handina zita, saka akazofukunyire munhu kwata kumanheru ngoti akati ina andakunomba kwangu ndichonomba kuitsika ndopandakomba kwangu, saka akazofukunyire munhu zuva ratopota kwabata kuti mutundu kwaudini kwakuenda nawo ndo mazina nodini handina kuchiita. Okay, saka akafukunyirwa ane mazuva mangana achengetwa? Tingati wakando rara usiku 1 waenda ndo clinic room fuma chichima kuti batenda kumkosa wopa ara mulinda make mandira makusena chindepete kaendiko kumubvumu ndo pakasvika chifukunywa kwamapurisa kwati kufaenda. Okay, saka izvozvi zvipari zvino rinda rake rakangoshama here kana rakatofushirwa mutemo waubvumirirwa, mutemo wakuti aubvumirirwa mutemo kuti rinda rigare rakadaro, nokuti dai rinda rakagara rakadaro paitodikane anhu anonga echirinde rinda racho. Saka mutemo wedu haudini hautenderi, saka rakatofushirwa akauya kutsvake pamwe pekudini pekuchera futi harichasinzi rinda iruruka rakatong'ora, saka totochera rimwe rinda pasaidi. Okay, saka pamutemo futi pachivanhu chedu coffin anenge rinongoshandiswa iroro futi here kana kuti vanenge vakutotsvaga rimwe rinowani? Coffin ndichinzwa inini ndakandisiwa asi ndado kuzwa masuku akabve kunzi mapurisa akatunzi coffin ndiri kuno harichaiti basa moto uya nemari kutenge rimwe coffin, saka ndinofunga akauya kaunonga ane rimwe coffin iro rakaendana racho harichoti richasara ikoko here richauya kunoku here handizi, asi rikauya kunoka tinoritema wenda nerini pese murinda kwacho. Okay, right, oigwa nerimwe nyowani. Ehe. Right. Asi mimi zvinhu chitiko chakadai munzvimbo yenyu chakamboitika futi here chekuti munhu anoti akotswa ozofukunyurwa? Ehe, handi kutanga kwaho zvakamboitika futi. Tine purazi iri apo panonzi paJonga munguva yehondo, anhu aende kuende koraura kudhemu, saka akubve kudhemu ikoko pane nzira dzemusaidi mwerwizi, saka panga paine miti yakaita soyamu munzira, saka pane nyoka inonzi rarambira, saka rarambira rinokwire mumutandika kuite kugarire mhuka dzakachifamba paza rikauti mhuka yande rinoruma inoramba ririmo kuti mhuka hapana kwarinda va inobva yaende kufa rinotorinda ikandoora yozoti honye. Saka mwana wakarumwa ngereramitira, mwana wanga ari mwana wapachindudzi arumwa ngenyoka yeye chitomba atofa anipobva akotswa vakuziva nitadzi kuti wanga apedze mazuva mangana here ingazi ngafukunyurwe obva afukunyurwa paenda vakuzoya vakuzodini vakuzokoswa mani. Saka hakusi utano zvakambodini nechekumasoko zvakamboitika. Okay, ko vaiyo nyaya iyi akarara mubakangani ashaika? Kawani. Haana kuenda mochari? Hana. Alright. Ko vamwe vari kuti hanzi mapurisa akatuma vanhu akafona kuti musavige munhu tikuuya tichimutora. Ichokwadi here chasanzi village akaramba ichiviga munhu? Munhu shoko rakasvika musi wemubvumo tatenge munhu chezuro tayandira pechaka tiri kumubvumo ndo pakasvike suko irori
Karina munhu takalini takatega munhu takatega. Asi nomari inoziya zvichinzi munhu akashaika anovigwa kuswera mangwana, kwose uye akazovigwa mangwana acho. Munhu kana akafaswa ndidya zvakaita nemasi munhu wafanika ungarara mumba, arara mumba makuseni acho takutora takundokusa. Munhu unotenderwe kurara mumba zuva rimwe, akarara mumba mazuva mairi wapenyuka mambo pamutemo. Munhu atenderwe kurara mumba mazuva mairi. Asi anga asingafanirwi here kunzi ipapo washaika obva manyiswa kurara kuzorara mumba mangwana acho. Apa musi waakafa wacho dai wangu kuti zvakataurwe pane street andika kunga mukomana asikaziva kutsoro asikaziva. Hino zvakaite kunga kunyepa nekuti hapana munhu akanyasa kubudise chokwadi chokuti mukomana wakachirwara kana kudini ngoti waizonzi zvikuzaridzwa, waikuzaridzwa nemanyoka maona vai. Saka aya aida kutomhanya kuenda naye kukiriniki. Saka kuzokwenda kukiriniki zvakabva zvakona ndopatoshaya zvekudai pakanasa kubuda chokwadi kana kuti munhu akapondwa yandika kunga asina zvisina kumboshuka kumbodaiva kunga kwati takatomhanya kupolisi kutora kuti kune munhu wasvika kuno wakabveira chituni chakadini wakapondwa. Ino munhu wakatodini watofa. Ina hapana kuda chokwadi kudini kurwara maona taiti kurwara. Ndikazimanese kuti pamudise kunyepa nekuti unzi amwe aiti unzi wakanodzipereka ega kumapurisa mukadziwo nyuchi dziri kumubhurukira ichiti nyuchi ndopaine kudzipereka kumapurisa anoti chokwadi erenga kuti kunotaura kwaanhu ameno ichi andiri kuno hapana redini maona mati. Asi mimi chiitiko ichi chakukatyamadza zvakaita sei senharaunda, semukuru wenharaunda? Ini zvakandondishamisa kuti kana iwo mapurisa dai kuti zvaitenderwa ndika mwaizongoya naye munhu ndinoona kuti ndiwe wakauraya munhu wangu muno. Zvakandondishamisa kuti. Asi munofunga kuti chii chakaita kuti asataure kuti ndakapondwa? Apa anenge asichaziva, handingazivi ngekuti ndakangofungire kuti wakatotaurire mukadzi wake kuti pamwe mukadzi waifunga kuti girlfriend yangu yandirowa. Ini ndo zvendakangofungawo semunhu wemudzimai, ndakangofunga kuti zvimwe murume wakatye kuti igirlfriend yadini yandirowa. Saka tingatangofunga kaiso vanhu vakadzi kuti sei arume aifanira kuti aamba nari tu pakuti ndarohwa nemunhukadzi. Takafunga kuti pamwe azi kumubhadhara kwakubiridzirwa kwakurohwa. Saka ndo zvatakangofungao sevanhu venyu semunhu wemudzimai ndo zvandakafunga kuti pamwe ndakafunga kuti girlfriend yake ungofungidzira amen. Kunhu kwaunenge usirika unonga ungofunga so tiri vanhu venyama kuti varume anongotibiridzirawo so unongozviita karume anotibiridzirawo pamwe pacho biridzira umboenda kumasmall house mwana muri kumusha muchindiri kuite zvemusha iwo ari kutaura zvavo kutauni ikoko. Saka ipopo apo ndakambofungawo kuti murume uyu asada uno. Saka wafira mahara manje mwara mangu iwona. Baba vanonzi baba waBrendo vanoti blessing mutepe akasvika pano chiri chipiri samba pano chipiri 8 tatorara anga ndakarara mubhedroom mwana wangu mukomana ndakarara mutaini. Saka ndakazwa kuvhurwa kwedhoo akati aBrendo ndikuendepi zvikazi ndovhurira baba. Saka ndakamboramba ndakarara ndofunga kwezviro zvazvinonzi ndizokuna hakuna munhu ndakavhura dhoo ndamira padhoo
ndakaona vakagara vakatsikitsira kundiri kupinda mumba zvikazi ndiri kupinda handisikuzoashi akagara pasaidi kwavo kati chii zvikazi ambofunga ifundo aingoti chimukizariro kana kuti gare tokadapinda mumba ndakarara mumba makusendamuka takatoti mafana kutendeinokudini tamuka makuseni takavakira koichi wawatika ndesambura pamoto kuti vanogeza andaendesambura ukati ndaendesambura ukati chedemogeza vakaenda katieudzidzisa ndakugezisa isei zvikazi kutsikitsira kudai hazvidabapasai pangwa ndikuzarirwa kwandiri ndavagezesa chivagezesa kuti nditore mvura kudai kutanga kuisa musoro vakabva vanogeza musoro wavo takazvimudzidziri ati musoro uyu urwadzai ati ai asi ukaubata kudai urwadza ndakamanikidzira achishonjengesa kudai zvozongoti ndakazongobrauzwa andavagezesa vapedza vachinja vakuya panze kumbotanga nemafrendi avo vagomba kumachiva swere dzakasiyana nagomba kuma kuti ma4-5 ndopanga anachiva kuti akutirei zvasa zvinenge zvangoinani asi aingoti vaiti vakati gare venda kutoireti gare venda kutoireti ndakabvunza kuti mune manyoka here zvikanzi ai chii zvikanzi ndiri kuti ndikapinda mutoireti kuti ndigomere kuita china kuti pasaidi vangu vavanondirwadza saka ndingoti ndinotosvika ndogara tangobuda shoma iyoyo ndosimuka gare ndakuizwa futi saka tadarozvo ndakatombogara pabvanga pana pane shamwari yavo yedzichiwa iyo ndakatonondichiwa pazoti pakusvipa ma7 kundo ma8 akapata kuzarorokwarokwira ndokuenda kukiliniki ndikabuda ti Brandon bopaingoro tiende kukiliniki saka ndakangosiya ndati vana bopaingoro tiende kukiliniki ndobva ndadzika pana next door chidokodaidzawo maita pasi vangu wapedzani maita pasi vai vakabvina kuti zvakuita zvikusaripamanisa ndarokuenda maita kubva wakamuka vakati hambai takatosvika watove mungoro mwana atoboka ngoro paseremba watoboka ngoro watofira mungoro kuti ava Brandon dzikai mungoro mungotsvairwa nekukorobhe mvura yange iri ndisokubesi tadalojia takabvumaita katendikotaura usagura wacho vangasiyira naye baba gombagomba pataenda pagombagomba taakutodzoka kudzoka gombagomba tobatarakatosvika ngoro yakatomira pagomba aende vakasviko angazve mungoro pakwira kusvika saka tiri ipapo muziva kunenge kuzvimasariko nekusikungoova kwakafamba ukaende kuzvimasariko sakuvazuya wakazopinzwa mumba nokuti akanga akumbotochai mari mungoro ari akakwanza wapinzwa mumba ndakutochema paya chipiri icho na8 chachitatu mitemo umanisabhuku unoti mhara dzevakaita pane zvikwa saka ndinoyoyoaoedza masabhuku wati sezvo zvadai izvi kakatogungane ndani saka isusu tanga tisikazvizivi kuti chii chiri kuitika tete patanga wafonera isusu kuti ando zvaitika kuna vari kuti vakatanga kuchema vari kumba kwakabva sekuru vakabva murume wangu kwaaishandira kupenavo vakabva vatanga kuchema saka mungoro yekubatwa maoko kwani azobva vakazobuda mafrenza iyo vakovapanechekutana kurohwe kwakaita ndokatosvika kudai ako chazochibvunzisa matiki kurohwa kwangu kutaura ndikupi handingatanga chipiri changa chiri china chaakava saka hanzi china icho chindo zvaakava ndozvaitaura vanhu vebatima vakati mukadzi wacho ndiri kumuziya here zvanzi kumuziya vakapinda mumota vakaenda hanzi kunzi pahope
sio kanipangiziwa ndio wakaona mkazi wa shewa ashuka mkazi hasa kana akati mbele uti anga choma basi yeko wakamtumiza kazuri wakavuma hivi kamuroa obva wamutora mukadzi wekuisa muti kudzoka naye kumba nekuti avateta vanogara kwahondi saka wanga wanzi vaurikuonga wava pakuteta kuti vakwizwe mota waipo vakuchiuye kumupanidzira ateta ava ndiwo baba epano saka vari kuti vasvika vakapangidza kuna tete chitaura mukadzi taini ndakamurova asina ndambova nomushanga mumakumbo chichi ava vakaona vaya vanga varipo vakadinga tataura ichopani makatore danda mukamurova kusaiti left akadonga pasi mukamurova asi tikaimata zvamurikuita musori nevakuremu saka ari ipapa hanzi vakati vanga asina zvozokanimbonopfeka zvinotsi zvokuenda saka vanzi akamumirira yaite ndo mapurisa asi taenda mapurisa isusu tiri kumisawo mota pamapurisa takamona kupinda pagedre mapurisa akati amadhama zotimisire chiiko imimi musina kuzodzoka ndoko vakazopinda vese vakurisa namoto dzavo mapurisa saka mukubvunzwa kwaita waiti ndakarowa zvadaro zvemapurisa kunoku zviri kuitika musi wechina chaipa munhu zvinhu izvozvizvo saka mafoni taita dzonyatsobatana zvakanaka kuti vari kuti munhu ndaasaigwe saka munhu wakasvika pakuoigwa avigwa kudaro ndo pakazouya mapurisa ndo pakauya achitaura kuti mutemo unoti tinoda kuti china tazodaro kufona kupati shamwari yacho best yavo iri kumashingo yakanga yatodarika navo iyo vari kuti kudzika apa pahodha kusvika panapa hazi ndakatotora 30 minutes kuti ndisvike panapa saka mukushaya kwaakaita tichibata mafoni ndofunga foni friend yavo ndiyo irikutanga otomutaurira kuti sekuru washaya wakabva ashandisika wakazofona kuna atete sekuru washaya sekuru wakarohwa zvikanzi sekuru vakarohwa kuhahopo avatete vati makadii kundiudza kuti vakarohwa kumashure zvikanzi ndakatyokupa kuti nekuti havadi munhu unodhakwa kumba kwavo saka ndakatyokupa saka sekuru vakati ngatisambodini ngatisambotaura kuti ndarohwa saka ndaingofunga kuti tichangodini tichangopera ndouzivi kuti zvicharamba zvichi vaidhakwa zvekuraradza chiya here vaidhakwa pamudhari ari kuti nhaiyewe kumareve dzosiri kuti madziso ndakaparetwa ikaziya kwamakunokwari ndikati adi munhu wakabva kuno kusondora perere wakauya kumba kwangu tigadzira guva remunhu wangu tiri chena masikati kumatu takazoona arosvinda ikati wafawa guva renyu ikaziya tichaziva kuti ino mari handina makombesa kuenda ndiri maninga kundotengera kobva ndaisira kombeki kwangu makombe apere kuenda saka zvaapere kuenda uyai munditori mukwangu hana mbononoka obva atoya kunditora obva tasvika papenaronga penoti svike kugara pasofa kudai iye obva apindawo mukadziyo obva apindawo ndikati pano akazoti ndasi ndiye mukadzi wakachaya mwana ino ndikati obva ndamukudzisa ndikati ndii zvakaita zvekudini ikazi inini ndati ndinotaurire mhai iyoyo hazi wakanditorere chini changu saka wakati ngoti hazi ndinotengesa sadza zvinotengesa sadza zvezvi saka wakatenga zvaakatenga zvezvi kuti asina kupa mari ndasina kudini handichazvizivi iko kwacho ndikati saka
ikazi wakandipa marewo asikaitiba marewo andamubvunza iwo wakati ndipa mari yangu ndokwaundifurura kundituka pakazara ngano ai ndakabva ndatora kamushango kobva ndamushakura makumbo ndamushakura makumbo azikobva adonha pasi semunhu anga akadhapisisa maningi akazamushakura makumbo ndamushakura makumbo kobva anyara saka kwakapinda umwe mukomana waanoshanda nemamwe wangu ikazi maiyo zvinotaura mukadzi kuti ndakashakura makumbo kunyemba danda raakamuponda mwanenyu handizvo wakati achimuti fambi apa napa achibva mudero kana achibva adonha pasi kuti asimuka kudai watadza achibva uya futi kechipiri achibva uya futi kechitatu ekuti danda racho akapwanya musoro angadai akatofirapo ndikati ndikati rinochizwa zvawaeva kuti hazvo zvakadai ndakatore mushango uyu mukomana utotaura kuti wakupwanya danda racho ipipi ikazi zvakasaroko hazi pane peno pakamira doro ndikati ndikazi ndikati zvori kunyenga kutaura kudaroko apedza ndakaramba ndakamuti shungu yangu ndakafunga kuti ndine bhotoro ndamutemba ndikati ndakafamba nebhotoro mubhegi mwangu ndakamutema mukadziyo asati akura chiusaizi chimwana mudoko ndikati asi wakambourayiwo mumwana mukani tagara kuzoti garegarekasa ndakwenda kotora juzi rangu kumba ndikati kutizawo ndikutaura nemukwambo wangu ndikati mukwambo mukadzi wokutiza nyayawo uri kuenda nakuisa wanga uri kutoenda kumapurisa wodzibereka ega kuti ndii ndakadini ndakamukuwadza tagara kuzoti takubhuya payapaya umwe wacho obva auyawo statement ndiyo ikazi shuwa hana kushainge mushango kunyemberwa wakatore zikudanda zimutirineri wakamupanya panapa ndikati hino makadini kubatawo ndini ndiri kutaura makabatawo zvese munhu anga akadhakwa anga asina simba saka azi wakaoneka ari munoti motika yakapfuura kudai iri itara iyi motika uchakura chati pipipipipipi kuti achasimuka zvichati wakuita zvokukambadza nekuti mbavhu dzanga dzakakanywa zvedzi achina simba rekuti afambe kundiurayira mwana wangu kundiurayira mwana wangu iye ndiye baba anga asara unourayira mwana wangu wasiyawo mhuri yake nemukadzi pano saka urongwa hwakamira sei anokodzwa uyu wanga akodzwa kuti pandakauya inini kubvawo ndakasvika bhokisi mumba ndakandoti svikei vanhu vari mumba ndakandotosvika kundofukura mwana wangu kudai anandisa kudai mbuya iwewe shuwa une shuwa here wakabva kumba kwangu kugadzira gwara rekupangu ine wabhokisi kudai nditi ndiye bhokisi rakaiswa racho ine handina mbogutsikana ndakachema shuwa ndakafukura bhokisi rachiro ndakachema kaita komana wangu ndizvoera kumana ndurayira mwana wangu izvo waseiwo mhuri yedu zvakaoma ino wakazvara ari mumba nemasabhu akabva atora munhu yamutomu kuenda koiga aya mapurisa ndo akazoti azviti makamukotserei ndopakazoenda anhu neusiku wakabudiswa neusiku bvisa matombo zvese nemarata neusiku ndakutopfugama kuti bhure shuwa munhu wokotswawo kubudiswahe isi ndinoziva kuti munhu kana afa unoiswa mumba orara fumi racho vanhu voita bhotivhi kutendera mutumbi wetu ino kundoti ngwa yacho shoma kuti ngaende kokotswa ine handina kogutsikana apa ndakachema shuwa ndikaita kuma kuigwa kungaimbuka kudai ndiri kuchema zvakandiomerwa hazvina nda ndizvo mari ndozvangu umwe nomwe nefire yake fire yake asi fire yacho ndakaitadza uzi kuti ndina babawo zvino uri kuno ndazosara ndega ndazosara ndega pano muri ndinoigona here yasiwa pano chikoro ngechikoro mukadzi unoda kuya pano unoda kuchengetawo pano ndakauyo ndiri
Zvakandorera musikana. Saka kwete timu yacho hanzi ari kugoswa dii. Hatisati taziva baba. Hatisati taziva kuti uya nhasi kana mangwani. Ngokuti mukomana wangu ine festival yangu ndiye iri kumirirawo ikoko. Handiti azivi kuti wangu imari. Saka mukomana wangu ndiye uri kubvisa mari kuti aone kuuya kuno. Hanzi kudiwa mari yakawanda. Handichaziva, hazivi mari ngisawo. Angari kuti vakuringa kuti 200 kana 150 angana uyatsotaura figure chani. Oh. Ndikati waita hapi. Asi box ritozi takatotenga ino. Bhokisi wakataura kuti takatenga bhokisi rakari kuno kwazi rakapiswa. Ndikati wakanatsawo bhokisi harisi rakati bhokisi paro. Rara kuita sei? Ranga risina bhokisi paro musikana wangu. Kana keji yehuku yakaisikaiti. Rara tengwa rara ranga ragadzirwa ngomurume asi ranga risikei uyu bhokisi paro. Ndakafukura hangu kudai ndichiona bhokisi harisi bhokisi paro. Pamuziro wandinoita nhau iyi yabuda pano ndeyekuti musi wechipiri kumakuseni tochiti chitatu makuseni ndakanzwa adzimai vepanapa vachinotaura naadzimai kubanze ndandikatorara baba akauya pambapo manheru ndakatorara vari kude kunochera mvura vadaro ndakati ndazvinzwa adzimai vazodzoka kubva kunochera mvura ndopo vakazouya mandandakaata imbeto vakati baba tapatswa zviri kuti bamuna akauya asi haasi kuite zvakadini zvakanaka ndadini ndazvizwa kana ndamubatani zvinovaona zveshuwa ndakamuka kuti kwirei ndobva ndati no ndisati ndanoona baba apapo mazuva uya varwara regai nditotsvage airtime fani pachazuva apo ndakabva ndatodai ndobva ndatsvage airtime yangu nemunhu akaita kuona pachazuva wangatofonera pafoni yangu ndichidzoka ndati handichaendi kumba chiregai ndidini ndiuye nepapa ndione baba vanhu zveshuwa ndakasvika baba vakatogarawo panze tikatogara tese panapa parandakuaa baba zvamakauya zviri kudini ndadzoti miraisi kuite zvakanaka shuwa miraisi kuite zvakadini zvakanaka chini ndakasangana ndikatsaona ndakadonha kubasa ndakatakure saga rechi remutaka asi pasaidi pangu apa ndo panondidini vari kundirwadza zveshuwa vakati fugurei pasaidi apa vakangoita sekuti market left kuno ndakatidonha ndichide kukroseka tunnel kemvura kubasa tunnel yemugomba chaiye kana kuti tumakanari tunofambe mvura nezvimakanara zvinofambe mvura zvaizva ndakandikorora nekuti zvisaite zvakanaka asi zvinhu izvi kuitika kwazvo ngevekuti zvauyawo ndagara ndiine flu nechikara nemudumbu hamusi kundiitire zvakadini pakanaka chidini chigarai muzorore chamboswe pamba tidini tozoonana obva ndatosimuka manhero acho ndatorara ndatombeto ndakazozwa mai vangu voruya vonoa maita kotomonafadziwa vakavata baba hazvisi kuite zvakanaka pai pamba zveshuwa ndakafukawo trousi apa ndabuda uya pano ndakatosvika vana vangu vakupe munhu dzatiwo pasera iwe baba vacho vatori pai mungoro ndobva tatoti kumbobuda mungorudi mutsvaizvo muwaridze kuti ndezvinogare pakadii pakanaka zveshuwa vakatobuka vakatorumira mungoro mwemugo matokorobva vana vatopedza kudii kusembureya kaini watowaridze kumbesirei wabva ndati achimbogarai apa ndakasiya vakatogara chachimhanya nditopfekechi masokisi pamba semunhu angobuda simtsakutoeclinic inini madzimai chimhanya ndinochedzerawo chi baba gomba komba tifambe tiri varume vangani vaviri simtsakuenda kuroko neusiku zveshuwa ana mai vakati inini kuende kopfeka masokisi ava vachitodai pakudzoka takati ava vachibvawo kunodaidza baba gomba komba inini ndichibvawo pamba unopfeke masokisi tichisangana pai pakunodai takutowo mushishe kuchiregai tigadzirise baba vadi varare zvakanaka mungoro tichiona kufamba kudii kutoenda paseri tatoomuoti ipapo ndopekatotozwawo kuti vatotowaradzika mugoro zvakanaka nakaobva watoti tofambiria ingori pai pagoro ipapo tisati tatofamba kuenda
vari mukati mekuti tiri kuratidzidza mai vepano ndoinoitika vakabva vaendeaaana vakabva vangotizive kemutovatongofenda vakatatomboziye ngoro yakamira vakatatomboita shishi rekuchisimudza mai avo ndakati inini maikombakomba nababa naadzimai avo vakatatosimudza kwazvavauya kwabvatanase mugharanda muno vachitomboakumbira kuti vaonde kudii kupika mweya vachizobva paya vazokufedamo ndokutakatofundise ngoro kwabvatatopaka ngoro yakabvatatoimisana kumana ndozvaapano chisarai makangomira makadai inini handichamiri chiregai nemhanye pasabu zvishuwa ndakabira pasabu nemukomana wamukuru unonzi Brandon ndosvika ndomokera sabu ndikadza kuti ende kuma9 sabu kotomuka naadzimai ake chii sekuru akunomira muchi ndozvandadii zvandafambira baba mutepera kuchidii hakuchina asi penambotaurawo navo masikati vanga vari kuti zvakati mbabvu yangu ndakadonha mutane wekudai nekudai uye mudumbu muruvidini kati ahinozochidii kati ndozvatokwa kati hinozonondoziva ndandifambichi usiku chiendawo tonomira panzvimbo chono zviri kubhebhi zviri kuenda zveshuwa ndakadzoka tikasvika ngoro yakangopaka papi apo pasina vatombovaburisa kwaise mumba kwabva ndachitanga kufunga manje kuti hino zvadai tochibata zveshuwa takatore foni yababa mutepeya vepano kwachangotsvaga mazita kuti ari padhuze utingabata ndiani munhu wokutanga watakabata nditepe maidhaka kwavaigara ndakatovafonera ndini pano vobvavadai asi vachidayira kudaro vakabva vakungotanga kuchema kudoti zodzoka futi kufona kechipiri munhu akangochema achakwanisa kudayire foni kwabva tatongosiya zvakadaro kumanai ndobva ndafona yakazi tsani ndo vari kunzi vakabuka navo vakauya navo kubhuku vakasiya paivo vachitarikira munhu iyeye akadayira achiti ndiri kumasvingo zvamuri kumasvingo kudaro baba ndo dambudziko raapa nobva gondo rakuchina chaakakwanise kuita wakakanuka murume iyeye kati zvakadaro ndo zvitoripo asi ora ndadii ndazvinzwa zveshuwa haanozombobvira dii afona ubheki murume iyeye ukangodayira ndazvinzwa ndichibva ndanobata futi foni ya ndichibva ndanotsvaga futi munhu wopadhuzi ndakaenda kobata mukomana unonzi Bevhe ndichibva ndamufonera futi kuma9 ikoko ndichibva ndambomera ndakadaro kusvika kunze kuedzi kuda kuti tifonere tetemai takatatanga kufona paya paaigara pacho vachimbochema havana kuzokwanisa kuti tizwanane pakutaura pangongwa kuti hino zvazvadai zvakamira mukudai ndakazoenda futi kunoramba ndiri kutsvaga futi mufoni ndakazoende kuone foni yakakazi vadhaka pambo ndo yandakazobata kwachifona ndochikomunikita nepambo wese munhu womurume ndo zvirifuna kati aurenda zvidi ndazvinzwa hino programu pamaonere mukuita yakamira sei kati programu handikwanisi kuti ndingapinde paprogramu yaanatezva zvaakutoda ana tezva racho vari padhuze ndo vangakwanisa kudii kukupa yeurongwa asi ini chinonzi chese chinonzi chiridiwe mari kana chinoda kubhadhara munondibata ndinenge ndichidii ndinokupai mari dzacho dzinenge dzichidiwa zveshuwa takaitawo saizvozvo kuzoti kunze kwatochihumbere tazvakadai pasina neprogramu yatiyabuda kana wabude pachena sana tezvarani nemupambo tingabatana kati zviripo itai kuti muri tsvagiro kana paina kuna kapenda padhuze mufanira kugadzisa boxi kuti tizotsvaka ubva kwazvidi ndingazondiwanira mari dzacho saka zveshuwa takaenda pana kapenda akakurukura nakapenda akakurukura navadhaka vakapedzerana vakagadzira ibhoxi ndobva ragadzirwa bhoxi riya zvotokakatidzana apa tautende kuma12 hapasati pabude pachena kuti kune foul play yakadino yakaitika pobva pazofamba akafamba sabhuku wakuto murikuona munhu araromba kangai kairi hazvigoni kuti araromba kairi itai kuti tiri tiende mumakuwa ndofunga ndo pakazosvika teta vanhu vakambongaka kutaudzana vakatombonogare pasera teta vakazosvika kuti no kana zvakadaro ngadini ngavigwe takutaure nhau dzemapenzi kuna madzishi nei nokuti hapana unokwanisa ukadii kupapinda nekuzozvibhadhara zvinhu izvozvo munhu ngaende kunodii kunovigwa kuzoti zuva raakutoti ndo pakabvi pabuda teta vachitaura vachiti pane mukadzi wauya ari kuti zvakati kupi
asi havana kunyatsa kuspecifya kuti kutaura kwake kwaaita patone kuti munhu ngasasadii ngasasadii patime yakasiyana tita akasati pauchitosinge munobva tonovikwa kuzoti tatobvawo kwatiwo manheru ndo pakazobude soko kunzi azonotodii unotofukuno zveshuwa zvakarara futi kwakuende kumvumo kwakubvapo kuzototi anhu abve kumvumo zvimwe zvese zvinotoitwa zveshuwa zvatopera ndo pakabva pazosvike polisi ndo kuchidaidze vanhu vakaungana vakaenda kugara pasi pemutoro polisi yotsanangura kuti tauye pano tazoti pane munhu akavigwa asi kuvikwa kwakusakodzeri ngekuti papaine foul play yakadii saka munhu iyeye totofutungura tiende naye zvepostmortem nekutakurwa kwake kuenda nekudzoka zviri mumaoko edu hamubhadhari igurupu rekutanga rakauya repolisi tobva tatogara zvakanaka zveshuwa vakauya vekutanga vaya vakauya vari vatatu madzimai mairi nemurume wani vakabva vadzoka vakati zvezvi chimiro chatoko taakuende kwashe munyoro kosakuko kuti vangagara atori pano taakunoziisa ishe munyoro tichibvapo taakuende kwamambo unotaura ndo zvakakudii zveshuwa vanhu ivavo vakabva nevamwe vanhu pano kuende kwashe munyoro vakadzoka navo vakasiye parodhani vakawadarikire kuende kwamambo kuzoti kwatiwo kumanheyo zuva rodai kwakabva pauya futi rimwe gurupu repolisi takauye kudini torechi munhu wakutofukuno kuzoti wati garei ndobva ndakazwa kutozi pane pepa rinozi rakanganika mota yatodzokera futi chii tauni yadzokere kutauni mota ndakanga ndambobuda ndamhari panozwa majiyani ndobva ndachizodzoka ndichidzoka ndaziva ndamunzira ndakufana vazi muri kudiwa kwamastatement vambari pane polisi vari kukudai kuno vanhu vatowo kumagowa ndo pakakwanisa ngokufuno nomunhu zvinokuuma pasi 7 manheru ndo pakafuno munhu kupedza ndichivakatomastatement shuwa munhu akatofa ndiripo zvibva zvangopera zvakadaro uchizobva nopolisiyo vakabva tongotungamidzana mhari pamberi ichibva yatopinde muroti vatoenda kuti postmortem kwacho apa ndorinda ratatakamuviga iri ndoretakazoikufutsira zvakare aya ndo marata atakabvisa atakanga takakudidira nawo munhu tarisire kuti nekufamba kwenguva kana pachizonga paita settled panozongoigwa futi kana wekugama ndisingazoziva kumadzishe pamutemo yakuti vanotenda here kana kuti kwete.